Mukadzi uyo. Set. Shit. Chiko. Yeah? Shit. Afana afana ari kupedza mbudzi panapa koma. Mbudzi dze. Ari mudanga umu izvezvi. Mbudzi mbudzi dziri kupera umu wakomana. Amene zvaari kuita mudanga. Mbudzi ana ana mbudzi wani. Amene ari kuita mukadzi. Every day mbudzi dziri hadzisi kurara dziri kuchema. Ari kuita ari kuita mukadzi mbudzi. Ah. Imbudzi. Unoda kuti aroore mbudzi. Iyo mfana inhubu. Mfana anojamba apa. Iwe tinzwe mbudzi. Imi ndimi maita kuti mbavha dzipinde mune. Ndofenzi ipi yamakaisa apa? Haisi mbavha fenzi yekuita sei? Ah, ifenzi munhu wekuti panojamba. Handei kusaidzi rekwedu ko mutoona fenzi yakaiswa nasekuru. Kwete zvenyu zvamakaisa izvi. Ndimi tatibigwemi muchigadzira fenzi yakadai. Mufana kugadzirisa saidzi rekwenyu kunoko. Ona zvakaita fenzi yenyu. Eh. Oh, mufana kugadzirirwa zvakanaka zvekuti mbavha dzisapinda dzichijamba. Izvozvo handi vakauya usiku vanongojamba vachinda. Mukauya saidzi rekwedu iro mondoona. Muri kutekwa sekuru yakadii? Yakaiswa neve light on fencing, fixing and supply vari kumbare kumagaba uko. Maitokusvigwanakumusa mbudzi kumapurazi svika rini koti munhu mbudzi dzichitambudzwa nemunhu handi mune mafoni here imi saka foni inoita vanowanikwa pasocial media pafacebook varipo vakazara izvi mukaenda pafacebook mondobaya pakati mukatsvaga peji ravo rakanzi light on fencing fixing and supply moriona peji ravo motofolowa oh. Eh, movanhu kufolowa muchiudza vanhu ndosaka mbavha dzichiwanda muno ndochii chechi nemi mbudzi meme ah, tatambura manje iko neimwe mbudzi yakazvitakura mubhadha hamuna chimbudzi chirume eh? Zvibate izvo apana zvikupedza mbudzi muno mubrat shit man. Bastard. Damn it. Mbudzi dzinopera panapa wakoma. Achizviita here zvimashuwa anga achizviita. Imbudzi yakachichema. Iye arimo. Yanga arimo. Ah. Haana kuba zvake but aita mukadzi. But zvaaita mbudzi. Gadzirisa izvi, gadzirisa. Fenzi mukadzi. Maida kumuisira chikwapuro, toda kumuisira chikwapuro. Iyo Lighton yacho iyoyo ndika pa Facebook ipapo toda kutovasendera ku inbox kwavo kuti. Dai mukangonoti Lighton fencing fixing and supply page rako rotobuda motobaya pakati follow motovasendera message kuti yamutisire fenzi vanouya kose kwamuri chero kumusha kune vanosvika ku oh. eh kwezogozire kuti tikwara oda kuti izvi ndidzoke gara chikokona unonga chikochera muti every day yeah? Usangozhinya tati zvakamira sei. Zvii? Ngotaura. Ah, ndozouya kumba sekura vako. Wozouya kumba. Iwe unovuya mani sekura vako mazuva. Mazuva ano avako. Eh. Aure. Aiwa ndoita Sorry man. Ah, andipotani. Senzeni.